kutenda Mwari zvakare nerimwe zuva ravatipa ravatitendera kuti tive tinoona patiri kuramba tichinda mberi nezvidzidzo zvedu zvine musoro wenyaya wokuti surveying the wondrous cross, the past, the present and a future. Tinorangarira tose mupresentation 1 ne2 yedu kuti takadzidza pamusoro pekuti ministry ye sanctuary kana kuti the sanctuary message inogona ku dividewa muma segments matatu. Kune the courtyard ministry kana kuti ministry ye pachivanze, poita ministry ye the holy place kana kuti ushumiri wemunzvimbo tsvene, pozogumisira ne the ministry in the most holy place kana kuti ushumiri wemunzvimbo tsvene tsvene. Saka takabata in part 2 of our presentation nyaya ye the courtyard ministry kana kuti ministry ye pachi vanze, pataitarira nyaya yekuti izvi zvinoreva zvakaitika kare zvevhangeri, that is the past, what Christ did for us on the cross when he died for us, we were justified. So that is the done of the gospel, zvakaitwa naJesu achiitira isu. Chimwe chatoda kuti tirambe tichingodzokorora ndechekuti the done of the gospel always precedes the do. Saka the done ndo zvakaitwa naJesu pamuchinjikwa weCalvary, paakatifira. Ende nekuda kwekutifira kwaakaita, we were justified, takasunungurwa kubva pachitarafu cherufu chaifanira kutiwira. Jesu akafa in our place. So that is the past of the gospel. Unogona kutoti semutendi, I was saved, ndakaponeswa. Ende chakakuponesa handi chawakaita, asi chakaitwa naJesu. That's the past reference of our salvation. So that is what is actually symbolized by the courtyard ministry. But if you were to move from the courtyard wonopinda into the holy place, we are no more talking about the past of the gospel, but chavakutaura about the present of the gospel, what you are supposed to do now. Tambotaura tikati the done precedes the do. Saka napa tinopinda muholy place, tavakutaura zvino ne the do of the gospel. Saka tichitarira vhangeri, haubi kuti uzoponeswa, but haubi nemhaka yekuti wakatoponeswa. Hausi kumirira kuti pamwe ndikaita zvakanaka ndichagamuchirwa naMwari. Mwari vakatokugamuchira pasina chawakaita chakanaka, asi nekuda kwezvakanaka zvakaitwa naKristu Jesu achiitira isu. But kana wagamuchirwa, wava part and parcel of the family of God, Mwari vanobva vati mukati meimba yangu, this is how I want you to live. Yes, I set you free from sin, ndakakusunungura kubva muchitema, but I am not just happy to set you free, I also want you to live free. Ndoda kuti urarame wakasununguka. Saka nhasi ndo zvatiri kuda kutarira nhasi, nyaya ya the ministry in the holy place, kana kuti ushumiri wemu imba tsvene, which points to the present, kana kuti what you must do of the gospel. Saka nhasi tripa part 3 of that subject.
takatobata part 1 yedu ne part 2 yedu kana wanga usati waona part 1 ne part 2 I encourage you to go and watch those presentations so that you can have a background as we move into part 3 taungoramba tizvidzokorora kuti the sanctuary message is the Adventist advantage nyaya iyi ye sanctuary you will not find it in any other church save only the Seventh Day Adventist church so it's our advantage that's where we are unique it separates us from all the other churches mukatarira mama church ose there is a theological gap between the ascension of Jesus Christ paakakwira achidzokera kudenga and his descension kana kuti second coming they just say kuti Jesu ari kudenga ari kuti miririra but havana detail rekuti ari kokudenga ikoko chii cha ari kumboita saka ipapo ndo pane advantage yedu ndo pane message yedu yatinoda kuti isvike kumunhu wose wose ari mune rino pasi kuti azive kuti chii chiri kumboitwa naJesu nyaya yeruponeso rwedu sevanhu haina kutanga nekuguma pamuchinjikwa but inoramba ichinda mberi Saka nasi toda kuti titarire nyaya ye the ministry in the holy place kana kuti kushumira mukati meimba tsvene ende zvese izvi zviri kuitwa under theme yedu yekuti surveying the wondrous cross brought the cross is still central the past the present the future everything hangs on the cross if there was no cross process ii yeruponeso rwedu dei isina kuitika saka nasi we are zeroing down on the holy place and when we talk about the holy place we are now talking about sanctification sanctification ndiyo yandambozama kutsanangura ndichiti it's the do of the gospel and nongoramba ndichitsimbidzira the done precedes the do haungatangi nemuchero pasati pava nemudzi saka unofanira kutanga with the root and then the fruit will come kureva kuti haungararami upenyu hutsvene hunofadza mwari kana usina rutu yejustification kana kuti rutu inowanikwa mu court administri kana kuti ministry ya Jesu yepachivanze yatakadzidza papart 2 yedu saka nhasi tiri kutarira mainly on the holy place saka waiti ukabuda muchivanze kana kuti courtyard wainopinda mu the holy place kana kuti imba tsvene mukati meimba tsvene mamune zvinhu zvitatu chekutanga chaivamo was the table of showbread table of showbread yaiva ku right side of the holy place paiswa chingwa chekuratidzira saka yanga iri table yaiswa chingwa chekuratidzira ndochekutanga chatofara kuti tibate chepiri chaiwanikwa mukati me the holy a place was actually some seven branch candlestick seven branch candlestick kana kuti lampstand uiwaiva mwenje kana kuti rambi ranga rine mapoints 7 aibudisa light saka yainzi the seven branched candlestick
Kana mchida kudzidza nenyaya midziyo yose andiri kutaura iyi. Munoenda pana Exodus chapter 25. Moverenga kubva pavesi ya 31 kusvika pa 40. Chetatu chaiwanikwa mu holy place was the altar of incense. Kana kuti aritari yeusenzi aiva mashizha anonuhwira incense yaipiswa nemuprisita kuti paanenge achiita basa rake maibuda aroma yainhuhwirira muholy place. Saka muholy place mune zvinhu zvitatu: the table of showbread yaiva ku right side, then kobva koita the seven branch candlestick yaiva ku left side. But ukaramba uchiproceda as if wavakuinda to the most holy place, usati wapinda mu most holy place, paiva ne the altar of incense. Saka ndo zvinhu zvitatu zvaiwanikwa mu holy place. Right. Kuti titange pano apa ne the golden lampstand, kana kuti the seven branched candlestick. Mukatarisisa muchaona kuti it was on the left. I waiva mwenje waiva ne some seven candlestick branches. Anga asina kuita sema kenduro, ma wax candle atino shandisa mazuano, atino notenga muma supermarket nezime zvakadero. But aiva akaita sezvibani, kana kuti tingatichi mwenje, kana kuti marambi aifufueliwa ne pure olive oil. Ndo ya ifuela marambi aya, kana kuti rambi iri raiva nema points echiedza manomwe. Aiva asingaiswi parafini, paishandiswa pure olive oil. And every day muprisita aifanira kupinda mu holy place achitarira mwenje iyi achiona kuti iri kupenya here. Ndo yaiprovide light mukati me the holy place. Saka muprisita kana mafuta olive oil ava kuita mashoma ndo vainowedzera, and they made sure kuti there was always light in the holy place. Mukaenda pana Johani chapter 8 pa verse ya 12, Jesu anotaura oti I am the light of the world. Saka mwenje uyu kana kuti the golden lampstand was actually pointing to Jesus, who is the light of the world. Saka yai representa the golden lampstand yai representa Jesu anova chiedza chenyika. Mukaenda pana Matthew chapter 5 pa verse ya 14, the same Jesus says you are the light of the world. Anoti isu tiri chiedza chenyika, kureva kuti iwe kana uchinge wawana Jesu mumoyo mako unova chiedza mumoyo mako. Ende kana chiedza cha Jesu chabaka mumoyo mako, unofanira kuva chiedza chinopenya kunyika. Saka isu sevatendi, isu sevateveri vaKristu Jesu tinofanirawo kuva chiedza chenyika. But chiedza chedu tinochiwana pana Jesu anova the light of the world. Mukacherechedza fuel yaishandiswa to bring the light yet the golden lampstand yaiva olive oil. Olive oil inomiririra the Holy Spirit, inojekesera sangano.
mukaida pana mama psarema mapsarema 119 pa verse 105 mapsarema 119 verse 105 Bible pana parinoti thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Saka muchaona kuti mwenje waibudiswa ne the golden lampstand waimirira the word of God. Zvinonzi pano pane shoko raMwari, shoko renyu mwenje mukati metsoka dzangu. Mukadududza muchidzokera zvishoma pana mapisarema 119 iyoyo pa verse ya 11. David unonyora zvakare achiti I have hid your word in my heart so that I will not sin against you. Zvoreva kuti kudini shoko raMwari mwenje. Shoko raMwari ndorinotipa chiedza. But kuti tirinzwisise tinofanira kujekeserwa naMwari mweya mutsvene vanomiririrwa ne the olive oil. Saka Jesu akapinda mumoyo medu. Anopinda sei mumoyo medu? Anopinda through his word. Because the Bible is the lamp unto my feet. Ende kana shoko rinova chiedza rikava mumoyo medu rikatitungamirira hatizowani kuti chirarama mukati merima. Nyika ino yasviba, nyika ino izere rima. Vanhu havachazivi chakanaka kubva kune chakaipa. Varume nevarume vakuwanana, vakadzi nevakadzi vakuwanana. Homosexuality is now legalized in many countries. Our world is in darkness. But Jesu anoti kuvana vake, mukaverenga shoko rangu rinova mwenje. Mwenje unouya mukati mwenje uyu hova kutsoka dzenyu, moziva pokutsika. Nekuti munyika mazara nyoka dzinoruma, nyoka dzinokanganisa, nyoka dzinoparadza. Saka mwenje unokuratidzai pamuri kufamba ishoko raMwari. Ndo zviri kutaurwa pano apa ne shoko raMwari. Saka maiva ne the golden lampstand raibudisa mwenje pama 7 branches. Ende mwenje uyu unomirira Jesu Kristu. Ende Jesu ndiye unotaura oga sokuverenga kwataita oti ndini chiedza chenyika. But hagumi ipapo, unoenda mberi oti isu sevatendi, we are the light of the world. Saka tikawana chiedza kubva kwaari, tikawana shoko raMwari rinotipa chiedza mukati metsoka dzedu, tinofamba zvakanaka tichiona kwatiri kuinda munyika yazara rima rechitema. That's why it's necessary kuti tiite saDavid anoti akadownloada shoko raMwari into the hard drive of his heart kuti asatadzira Mwari azoti ichi hachina kunaka, ichi ndo chakanaka. Tikainda pamberi tichaona kuti the right side tatitaura nezvekuleft zvemuholy place papa ne that golden lampstand raiva nemwenje minomwe yaibuda richifueliwa ne olive oil kwete ne paraffin kana zvatinoshandisa mazwano. Mukachinda ku right kwe the holy place papa ne the table of showbread. Table of showbread kana kuti tafura yechingwa
chekuratidzira. Izvi munozvana pana Exodus chapter 25 kubva pavhesi ya 23 kusvika pavhesi ya 30. Mukatarira muchaona kuti pamusoro petafura iyi paiiswa malofu aikwana kuita 12. Ende malofu awa aimiririra Jesu. Jesu mukaenda kuna John chapter 6 pavhesi ya 35. Jesu anotaura oti I am the bread of life. I am the bread of life. Kureva kuti Jesu ndiye chingwa. Jesu ndiye upenyu. Kana uchida kurarama mpasi rino unofanira kuwana chekudya. Ende muikonomi ye Israeli staple food yavo chaiva chingwa. Kana usina chingwa waisararama. Saka Jesu ari kuya kwatiri oti if you want eternal life, uchida kurarama upenyu usingaperi, you need to eat of me because I am the bread of life. Malofu aivamo aisvika 12 zvichimiririra the 12 tribes of Israel. Kureva kuti chingwa ichi chaidividwa rightly so that no family of the tribes of Israel would miss. And the 12 number E, yaimirirawo zvakare the 12 disciples of Jesus Christ who became the apostles of Jesus Christ who were supposed to feed God's people with the bread of life, which is also the symbol of the Bible. Mukaenda kuna Matthew chapter 4. Pavhesi ya 4, Jesu achiidzwa na Satan, anotaura pachena oti man shall not live by bread alone, but by every word that proceeded forth from the mouth of God. Munhu hararami nechingwa chete, asi unorarama zvakare nemashoko anobva mumuromo waMwari. Kureva kuti usati wamwa tii yako nechingwa, remember also to eat the bread of life, which is the word of God. Nemakai kuti munhu hararami nechingwa chete. Saka paiva netafura yaiva ne 12 loaves zvichimiririra the 12 apostles were supposed to feed the church with Jesus, the bread of life. Vaifanira kufeed the sangano vachishandisa shoko raMwari. Article yechitatu yaiva mu the holy place was the altar of incense. Panga pane altar of incense. Kureva kuti waitwa pinda mu holy place ukapfuura paiva ne the golden lampstand ne the table of showbread, wakatarira kuinda ku the most holy place. Usati wanopinda mu most holy place pa pane zvakare imwe altar of incense yaiva nechepakona. Ii altar of incense kana muchida kuverenga zvakanyanya pamusoro payo munofanira kuinda pana Exodus chapter 30 kubva pavhesi 1 kusvika pavhesi 3. Vanoongorora vanoti this altar of incense was much smaller than the altar iya yechipiriso yaiwanikwa mukotiat. This one was a much much smaller altar. This altar of incense might kana mupriest apinda mu holy place
aiti aona kuti chingwa chaiswa patafura chiri fresh uye zvakare mwenje urimo aibva aenda pa altar of incense onopisira a very special blend of incense aiti akaipisa maibuda chiutsi chainhuhwira an aromatic a flavor would come out and the incense yaipiswa ii was actually representing the prayers of intercession and confession of believers sweetened by the Holy Spirit. Mukacherechedza mukainda mubhaibheri kuna Romans chapter 8 paverse ya 26. Romans chapter 8 paverse ya 26 rigaiti verenge. Romans 8 verse 26 bhaibheri panapa rinoti paverse 26 likewise the Spirit also helpeth our infirmities, for we know not what we should pray for as we ought, but the Spirit himself maketh intercession for us with groanings which cannot be uttered. Skapana pashokora mariri kuti isu sevanhu atitogoni kunamata atizivi zvatinoda. Holy Spirit is there to actually help us. Kuti minamato edu tainamata, ivo vano intercede pakati pedu na Mwari Baba. Zvanzi with groanings, vachigomera, vachiintercede kuti isvike yakakwenenzverwa ichinhuhwirira yakanaka pamberi paMwari. Saka the altar of incense inomirira minamato yedu sevatsvene yatinoita patinenge tichikumbira ruregerero, patinenge tichiintercede. But isu sevanhu sezvataurwa navaRoma hatitozivi kunamata. We don't know what to request. Hatizivi zvatinoda. Saka tanamata mweya mutsvene vanobva vapindira vointercede vachimiririra isu nekugadzirisa minamato yedu kuti isvike ichigamuchirika kuna Mwari. Saka ndozvinomirirwa nethat incense inonhuhwirira mweya mutsvene ministry yawo paunenge uchigadzirisa nekunatsurudza minamato yedu kuti isvike pamberi pechigaro chaMwari ichinhuhwirira kuti Mwari vagoigamuchira. Kana makatarira pamufananidzo muchaona that was the altar of incense. Maipisirwa maspecial herbs ainhuhwirira. Kureva kuti patinenge tichinamata paya mweya mutsvene vanenge vachiita minista, vachiita intercede, vachiti miririra nekugadzirisa minamato yedu kuti isvike ichigamuchirwa sechibayiro chinonhuhwira zvakanaka pamberi pechigaro chaMwari wokudenga. Saka sezvandambotaura pakutanga, the ministry ye the holy place inorepresenta muprocess ye salvation yedu sanctification, which is the do of the gospel, what we are supposed to do. Saka zviri kunzi pano apa Jesu ndiye chiedza chedu, Jesu ndiye chingwa chedu, uye zvakare mukati moupenyu hwomutendi tinofanira kunge tiri vanhu vanonamata each and every day. But relationship yedu naMwari haisi one way yekuti tinongo uploada kudenga
marequests edu, mari tipeo marie school fees, mari tipeo chekujiga chanasi, mari tipeo mabasa ekuti tiite, tigokwanisa kubhadhara, marent, mabiu, nezvimwe zvakadero, mari ndokumbira mundiporese pakurwara kwandiri kuita, haingosi nyaya yekuuploada marequests kudenga, but after you upload, you also need to download. That's why you need to read the word of God. Before you can have your breakfast, remember also to have breakfast in the word of God. Because kana usinga ajgi, chingwa che upenyu zuwa rimwe ne rimwe, unoita spiritual kwashioka. Jesu oti, I am the bread of life. Itasa David. Who download shokora mwari into the heart drive of your heart. Kuti usamu tadzira. Ende uka download da shoko iroro ramwari rinozova chiedza kutsoka dzako. So that pa unofamba mnyika ya zara nerima. Unozovati apu pane nyoka apu. Apu paka isu kwa chidzingi na Satan. Apu paka isu kwa mteo na Satan. Ofamba. Pasina chino kuneta. Ne makaye kuti unenge unechiedza. Chinova Jesu Kristu. Ene kana wawa na Jesu anova chiedza. Iwevo unoguma wawa chiedza kunyika. Vanu, vaneta ne marido zino paridzo kwa pama pulpit. Vano da kuona marido. That's why Jesu vachiti. Ivo ndivo chiedza chenyika. But vadero wano indamberi voti. Isu seva tendi, we are also the light of the world. You don't need to be told kana uchifamba murima kuti chiedza chiri apo. Unochiona choga. Saka maridzo huru yatinga paridza. Kungova chiedza kunyika. Upenyu wakatasuka wechikristu kufamba na Jesu. Pane zvose zvaunoita vanhu vanobva vatona kuti munhu ana Jesu. Saka it also represents witnessing kushumira Jesu kuvanhu kwete chete nekuparidza asi nekurarama vanhu vogona chiedza chiri mauri chaunenge wapuwa na Jesu. Saka zuva rimwe nerimwe roupenyu hwako muprocess ye sanctification paunenge uchikura muna Jesu, you upload kudenga through your prayers represented by the altar of incense. But it's not enough kungo upload, you also need to download the word of God. Sa David anoti ndakaviga shoko renyu mukati memoyo wangu kuti ndisakutadzirai. Ende ukaviga shoko ramwari mukati memoyo wako rinova zvakare chiedza kutsoka dzako. Woziva pekufamba, woziva pokutsika paunenge uchifamba mukati merwendo rwako rwechikristu. Saka sanctification e-process inoitika every day. That's why you need to pray every day. That's why you need to study your Bible every day. You also need to witness about Christ each and every day. Saka patinotadza paya, Mwari havangotipi chipo chekuregererwa. Chavanotipa kuti vatiregerere kubva muchitema, vobva vati justify. Tova vakanatswa zvakare, asi Mwari vanotipa more than forgiveness of sin. Because mukaverenga pana 1 John chapter 1 paverse ya 9 anobva ataura achiti, if we confess our sins, he is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Saka Mwari havangodi chete kutiregerera ta confessa zvitema zvedu, but vanoda kuti suka votichenesa kubva mukusarurama kose. Saka pana patiri kudzidza nyaya yekuti wava kudzidza to obey God, so that iwe kana uchinge wataura na Mwari kuburikidza nomunamato, waterera Mwari vachitaura newe
kuburikidza neshoko ravo wava chiedza chenyika, Jesu will be able to think through your mind and also to feel through your heart and to work through your hands. Nemakaya kuti unenge wamudya Jesu through his word and ukadya Jesu ukamudigesta ukamuassimilate, he becomes part and parcel of you. So that unobva watora nodzera dza Jesu. Kana wava nenodzera sedza Jesu, ucha attracta vamwe vanhu se magnet, vachauya kwauri nemhaka ya Jesu ari mauri. Worarama uchidero zuva rimwe nerimwe, you become more and more like Jesus. Mwari vakomborere kuverengwa kweshoko ravo. Amen.